notiko zvinotangoziva kuti kana munhu akadyirwa chinhu chake kana akaitiwa zvipi zvinenge zvine utsotsi mukati aiwa tsvagaiko kuenda sezvakaitika izvozvizvi ndopa zvakangoperera nokuti inini panyama yangu aita mhano kuti mudhafu inini akanditi ndakaonda saka izvozvi nekudhafu kakakati jamari dzevanhu asangana nazvo hafa akazviita futi handizviite chokwadi handichambofa ndakazviita handichazviiti sa zvinonyadzisa zvakadii kuti muwanikwe hama dzenyu dzichiziva kuti imimi makaba mari yemunhu aiwa zvinonyadzisa zvinotonyadzisa ndisoda kunyepera vanhu vamwari musazviite ndoda kuvimbisawo mhuri yezimbabwe kuti musafe makachiwa mari kutengesa zvinhu zvevanhu zvinhu zvenyu kairi kuvanhu. At Raffle Signs, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Raffle Signs. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Raffle Signs, tried and tested. Muri yeZimbabwe tauya panapa nhasuno pane nyaya yaitika yemumwe mukadzi anoshanda mukanzuru akatora mukana iwoyo kushandisa kubira vanhu vaviri iri nyaya yestand akatanga atengesa stand 4000 kune mumwe murume apedza kudaro zvakaragara aitengesa kune mumwe mudzimai anga achigara ari kuSouth Africa akatengeserwa asipo akazouyawo akaratidzwa stand akatopuwawo mapepa ake uyo akatengesawo kukanzuru akabva atopuwawo kadhi rake zvinhu zvakewo achiti zvakamira zvakanaka asi nyaya yazoitika manje ndezvokuti uyo kuSouth paazouya azowana pamba padeveloper nemurume akatengeserwa pekutanga akapuwa kadhi rekukanzuru iye akabatawo mapepa ake ari mapepa agreement of sale kuti aiwa panapa papako mushure maizvozvo ndipo akazoona kuti zvinhu hazvina kuita sei hazvina kujeka stand yaatengeserwa istand yemunhu ndobva aenda kunotsvaga sekuru vakatsvaga ndobva vaita sevamudza kuti aiwa mbavha yako uchaiona sei ndichaita kuti irumwe nenyuchi ndonyaya yatakupinda mazviri kuti titaure nenyakutengesa nevakatengeserwa ivavo kuti tizive kuti nyaya iyi yakafamba sei tiri pano paSly Media TV zitanozvivesa tafumana simbi yebasa mbavha ngadzibatwe tatenda asi ndiregerere wasikana ndarwadziwa ine hapana murwadziwa ine nemapepa zinzinawo mari yangu musha yangu wedukusimba nemari dzangu chandiri kudai mari yangu chete ndakushedza imese ndikuti mundudzi wandigadzira wedu ndirione aiwa ndibatsire vanhu ngodai mari yangu aiwa ndikuzviza ndokupa handina zvizhinji zvamukuna nemini handina chandibokuroinondakatopedza zvese izvozvi ndakarwadziwa nemari yangu mari yangu chete zvakawanda nemari yako ndokupa munondipa sei ndokupa garai makadaauti ndibvise izvozvi toenda kwasekuru bere dzvuku ndoti ndibvise izvozvi pasina izvozvi hapana ndikuda mari yangu pano ndinzireotsitsikani ndikukupira zvezvi zvakaita ndikudawo ndinonobvisa mari kwasekuru hakuna pauti munobvisa kana atozungurwa kuna ndizvinodaikwati iripo ground iripo imakatengesa mosha mari yanyu ndokumbira kuziva imimi chii chaitika kuti muzonge muine tirikuona mune nyuchi panapa muri kupfugama muri kukumbira ruregerero chii chamakatadza ndakatengesa vanhu vaviri stand iri kupi iyoiye patiri panapa ndopa ndikatengesa uyu anga kuSouth Africa ava vane nguva vari pano ndofunga vatova negore saka akatanga kutengeserwa stand ndiani ndeava vane kadha saka uyu azosvika rini kubva kuSouth Africa ndindavafonera nokuti inini ndivo vanhu vaviri vandikatengesera stand saka ndisi kuziva kuti izvo ndagadzirwa nani ndisaka ndavafonera vese kuti ndiwane anondibatsira kuti ndiani handisiuziva kuti ndiani pautu hwavo maziva sei kuti inyaya yestand isiri nyaya yekuti kana kuti makadana nemurume womunhu kana kuti maziva sei kuti izvi zvabva kune munhu wamakatengesera stand ndatozviziva kuti ndo zvandikatoita ndiyo mhosva itoripo maziva sei imimi kuti ndangofunga kuti ndo zvandikaita musati maakaita nokuti takataudzana ndikuda mari yangu makaramba ndikati tikupedzerana
ndokupedzerana kwacho. Saka ndikutaurirana nemi ngatisokumbira regerero tunoenda sekuru wacho ndonoripa. Stand makaitenga rini? Inini? Ndakaitenga gore rapera. Makaitenga mari? Ndakaitenga 4,000. Saka kune matenga 4,000 pane mapepa ema-agreements era makaitirana nawo? Ndinaro riri pano bepa iri. Rakaitwa nani iroro? Ndinawo ivava vachona nekukanzuru zvese zviripo izvi ritori rekomishini tikatonosainisa nawo ivava zimbabva zimukadzi irori. Saka pamakauya panapa imimi pamakauya panapa pasina ningirine pamakauya panapa papasati pavakwa here? Pandakasvika nditengesewa papasati pavakwa. Pandazodzoka iko zvino ndikuwana padai ndo pandakavabvunza kuti ko mari yangu vakabva vati aiwa zvakatopera zvakavharana. Ndikati orai tichapedzera ndichazviona ndiko kuzviona kwachiko. Saka madaro ndobva mazoita sei? Ndobva ndaenda kwasekuru bere dzvuku ndokwandakanopedza masports esa. Sekuru vakasoti chii? Vakangoti aiwa rigera chamutumira zvandotumira. Ndizvo zvika zvamanditumira. Waitorambo uchisvika mukonyo uchisimba nemari dzevanhu manje hakuna zvinhu zvakadaro. Ndichatongodai mari yangu nokuti uyu murume handinambosva naye akaja mari ndiye ndiwandikuda. Imimi chamuri kuda kune ava muda kuti muitwe sei? Ndakuda mari yangu kana kuti andipe pamwe kana nepamwe kwaanokwanisa kundipa kuti ndiwane pekugarawo. Kana pasina izvozvo ngagara akadaro. Imimi manzwa sei muchiona munhu achisikoklema stand yamakatenga imimi momva manzwa munhu achisoti kuti inini pastand pangu pamuri kuvaka zvakubatai sei? Ndashungurudzika mufunge kuti inini ndakatotengawo stand. Tatenga ndini ndakatodevelopa majechi ese amuri kuona unangoiwana ndakabva ndati yandatamburawo nenyaya yemastand kubva ndadovaka izvozviya tatotanga kutogara ipapo pakatodai tatotoona kuti zvekuplasta nekupedzisa zvoda tiripo tiri mukati. Ko akakutengesera stand anogarawo? Anotengesera stand ndewe mukansi wavo. Muri kutiwo chii as a way forward? But kana zvasvika manje pakudai zvopedzisira zvokuisa tsitsi. Hongu ini ndakawana stand. But uyo nhamo yake yakafanana neyangu. Matamburiro akaita kuti awanewo stand ndo matamburiro angu. Saka anoda I think dai wanga vataurirana vodzosirana mari mune zvakanaka. Zvisanyanya kusvika saka imimi zvakubatai zvakadii muchiona munhu achiuya achisoti zveshuwa stand ndakaitengesera kune vamwe kana muchimutarisa izvezvi munomuona sei? Iyo kukutengesera stand ozotengesera futi munhu stand amuziva zvino zvandibata zvokuti ndi mabatiro azvo andiita ndandisati ndambosangana nazvo asi nenyaya dzatinongonzwa dziyazi mastendi ari kupawa vanhu vatatu vana kutoona kuti ichokwadi asi zviri kundisaka muri kuti kudii kune munhu akakutengesera sela wenyu? Ndiregerere iwo wedu akatadza mari yacho munayo here yekuvadzorera mari yavo? Ndinayo. Ndinovadzosera mari yavo. Makazvifambisa sei makazopindwa nemweya wekuti mutengesere munhu stand yamaka? Mari vanongoida kunyora form for twins. Ndosaka ndakazotengesa futi stand. Ndandapererwawo nekushaya mari murume wangu hashandi aende kubasa akaita tsaona. Zvino pari kudiwa mari dzevanhu vaviri kapo kuti imimi uyu ada 4,000 yake yamakamutorera makamubirira muchimutengesera stand nevamwe. Sekuru vakaisawo nyutidzo dzevari kudawo vadawo mari yavo. Mari yacho yese iripo here? Nokuti kuti vakusunungure uye hasi anokusunungura iko. Stand ndopa mari yavo. Stand ipi futi makuda kutengesa imwe stand? Inini ndogara ndonoroja. Ipo pakavakwa futi papo? Pangu pandogara inini ndinotengesa pakavakwa kuti ndiwane kurikavha mari yevanhu noti kana zvadaisoka izvi hazvisi kuita izvi vanhu vamwari. Amen. Imimi murikuda kuti kusekuru vakati chii kana zvichidzinge zvadai munoita sei? Sekuru vakati kupera kwazvoni ndokunge vaenda ikoko kunovaona ivo vachida kumubhadharo wavo. Inini kuti dzitange zabviswa nyuchi dzingobviswi kunyore mari yangu ndisina kuiwana. Mari yangu ndo yandiri kutozotoda kwekutanga. Tingatoenda tese takadai dzounobviswa watanga wandigashidza. Kana zvinoperera ikoko zvinogashidzwa kwete kuti dzinobviswa chete hadzibviswe noti ivo vacho vakatoisa vanotoda kuti vanotoda wavo muripo. Saka kuti zvitopera zvese kutoda kutsva kumusana nekudumbu nokuti muridzi westand ndini uye akaisa izvi ana kubviswa zvese vanhu vari kuda mari. Sekuru vanowanikwa sekuru vanowanikwa kuchitungwisa. Alright.
imimi nekuda kwezvamaita izvi chii chamadzidza pakuti stand aitwe double allocation kana kutengesera vamwe vanhu stand? Ndadzidza kuti ndisachive mari kana ndaperwa ndambudziko ndisatengesa chinhu chandakambotengesera umwe munhu nokuti ndarwadziwa vanhu vamwari ndarwadziwa izvo ndikurumwa. Zvakatanga sei kuti muzoona kuti nyuchi dzakauya sei idzi? Nyuchi dzakatoya ndakatogara ndopakatanga kuya 1 ndakatanga kundimhara ndo ndatoona dzakutowanda ndoti pamwe panzi pana pega ndipinde mumba pandikapinda mumba ndatoona dzazara miri yese dzazara kutozara chako chaiko handina kutomborara. Saka chitaura kuti maona zvadai uyu makazomutaura naye pafoni mukati ndakati uya kuno titaurirane maererano nemari yako ndikokuya kwaaita. Alright. Imi mopa makanzwa foni makati chini. Ndakapandaza kuti zviya zvandakatumira ndimushure mekunge tanesana naye achifunga kuti akangwara sere ndikati uchazviona tikupedzerana. Ndakapandaza kuti zvakasvika. Iyo pamakataura nezvenyaya yemari yenyu akambotaura kuti akabva ati handina mari achitoganza. Achiti mari hapana kwauchaiwana zvakatovharana zvakadaro. Ndosaka ndakangotaiwa bheta nditi zvandiita ndakanyarara. Alright, tisati tanzwa kuti kwasekuru muchafamba sei. Imi munotiwo kudii kune vanhu vanoita zveunjikire izvo zvekutengesa mastand? Vanoita zveutsotsi kana kudii kana kutouraya kana kuramba vachirumwa kasingaperi kana vasina kubhadhara ndokutopedza masports. Notiko zvinoda kungoziva kuti kana munhu akadyirwa chinhu chake kana akaitiwa zvipi zvinenge zvine utsotsi mukati aiwa tsvagaiko kuenda sezvakaitika izvozvizvi ndopa zvakangoperera nokuti inini panyama yangu aita mhano kuti mudhafu inini akanditi ndakaonda saka izvozvi nekudhafu kakakachidya mari dzevanhu asangana nazvo hafa akazviita futi. Handichazviite chokwadi handichambofa ndakazviita handichazviiti. Sa zvinonyadzisa zvakadii kuti muwanikwe hama dzenyu dzichiziva kuti imimi makaba mari yemunhu? Aiwa zvinonyadzisa ndisoda kunyepera vanhu vamwari musazviite. Ndoda kuvimbisawo mhuri yeZimbabwe kuti musafe makachiwa mari kutengesa zvinhu zvevanhu zvinhu zvenyuka iri kuvanhu. Mangwana muchazosangana nedambudziko ngerangu sezvo zvandaita izvi. Idambudziko reruchiwa remari. Saka kuna sekuru vakagadzira muri kuti chii? Ndikukumbira kuti ndiende kuna sekuru vanondisunungurawo. Vandiregererewo sekuru ndakatadza ndisi kuramba kuti ndakatadza mhosva yangu. Ndakatengesa zveshuwa sendi kune vanhu vavese vari vaviri. Uyu ndakatomba kadhi uyu anoita uyu proof of residence ndakatenda naye kwa commission. Mhuri yeZimbabwe ndo zvanga zvichiitika panapa. Amai ava vakatengesa stand kuvanhu vaviri, vakatanga kutengesera baba vari panapa. Baba vachivanga vatengeserwa stand yavo ndobva vatanga kudevelopa. Vari pakati pekudevelopa izvinezvi vakuda kupedzisa ndopavazoona mukadzi uyu achiuyawo achisikotaura kuti pastand ipapa ndakapaita sei ndakapatengeserwa. Mukadzi uyu ndiye akaenda kwasekuru achibva azonotsvaga kuti sekuru vabate mbavha yavo. Ndo mbavha yavo yavabata nhasi uno iri kurumwa nenyuchi dziri panapa zvamurungoona. Kana maimbonzwa kuti kunyepa izvi ndo zvechokwadi. Tasvika panapa veSly Media TV taitawo mawitness tazviona ndo zviri kuitika panapa. Sekuru ava vakapenga. Imi munotiwo kudii kuna sekuru ava? Sekuru ndinoramba vachitodaro nokuti mbavha dzingawanda. Uori hungatowanda munyika medu vanhu vachidya mari dzevanhu vachiganza vachiita sei. Asi izvizvi ndokwandakaona ndokwa zvinoperera. Saka kuna vamwe vari kubirwawo munovati vaite sei nemasekuru ava? Ngavatsvage kuona kuti sekuru vangawanikwa sei ava. Kwasekuru Bere dzvuku ndokwa zvinongoperera ene ndokwa zvatoperera. Kuganza kwese nekuita sei aiwa zvapera. Mari yangu ndakuidzosera. Imimi baba mashoko enyu ekupedzisira ndimune stand yanga yatengeserwa mumwe muinayo. Muchiri safe here pakana pakadai? Aiwa inini hangu kuside kwangu ndiri safe. Asi ndinongonzwirawo tsitsi ava mai vakadyirwa mari avo. At the same time ndozonzwira tsitsi taisai dambudziko rasanganawo futi zvekare namai nenyaya yeundyire, nyaya yekukara. Saka ndingokurudzirawo kune vanhu vese vanoitawo vari mutrade imwe chete yekutengesa zvinhu asi vachizoda kubira vanhu. Please ngavasiyane nazvo. Tarirai zvawanikwa noumwe wenyu. Please siyanai nezvo. Tinotenda se maita basa. Mhuri yeZimbabwe mazvionera kuti kuda kudya zvivapfupi nekureba hazvibatsire. Ati mazvona zvaitika panapa mudzimai uyu iye zvinezvi akuendeswa kwasekuru Bere dzvuku kuti vanomugadzirisa abviswe nyuchi idzi kuitira kuti vapedzerane nasekuru. Asi nyaya iripo ndeyekuti achanokwanisa here kuti asunungurwe nasekuru nenyaya yekuti pari kudiwa mari 4,000 yemunhu uyu akaita se akatorerwa mari yake. Kozoti futi zvekare kuri kudiwa futi mari yekuti sekuru havagoni kusunungura munhu. Chasingichidzai kupambira kuti
nyaya iyi yakamira sei uye zviri kufamba sei. Asi chatoda kungodzidzisa mhuri yeZimbabwe ndechekuti zvinhu zvisiri zvako hazvibatwe, zvekuda kudya zvevapfupi nekureba hazvina kunaka. Kana zvinge zvaitika futi kwauri ikokoko kana kuti wakabirwa, namba ndo dziri paskrini. Bata Sekuru manje manje, munhu wako agobatwa zvekare nenyuchi. Fanike zvataona amai avachiita vane utsinye hwokuda kutorera vanhu mari yavo. South Africa kuri kurwadzawo, munhu osevha 4,000 yake yozongodisappear iye zvinezvi asisina stand, haana mari yachona pari zvinezvi. Chatsika chikudza kuti nyaya iyi yakafamba sei nekufamba kwenguva. Stand Sylvester tafumane paSly Media, rambai muchisubscribe uyewo zvekare nekuramba muchilike nekufollowa page yamunenge muri. Handitika tinotenda nerutsigiro rwamuri kutipa pamberi nebasa. Kana musipo imimi hapana Sly Media TV mazvita.